Opposition leader Nelson Chamisa's ardent supporter and fierce ruling ZANU-PF party critic Mazibaba Vishandiko, real name Godfrey Karembera, has praised his leader for dumping the Citizen Coalition for Change CCC, saying that the move helped in exposing snakes. Sana pena mashoko atokwa na Mazibaba Vishandiko, vanhu vazhinji munovaziva vachiti kudhamba kwakaita Nelson Chamisa Wadadisa CCC akagona nekuti aka-expose Vatengesi. Sana pena mashoko ataura nokuti bva subscribe like kuti na on the bell icon. Nokuti munonyongwa muchinzi, in a recent interview recorded visually at his house in Mashonaland Central by Citizen Voice Network, Karembera said he is more loyal to Chamisa than the party. He accused ZANU-PF of engineering the suffering that the people of Zimbabwe are facing. The people who were chosen by the person who was chosen by the people of Zimbabwe is President Nelson Chamisa. Mnangagwa knows it. Did you see when Chamisa dumped the party, all snakes and the traitors were exposed? He said. Ndo mashoko anotaurwa naMazibaba Vishandiko aiwa vanaloya kuna Nelson Chamisa painterview yavakaitwa vakataura mashoko ekuti ndiri moloya kuna Nelson Chamisa kutodarika to the party. Akataura mashoko ekuti aiwa kutosiya kwaita Nelson Chamisa bato aiwa CCC akatogona. Ndoda kuti zvaka zvaburitsa vatengesi vese kuti vazhinji vatengesi vakabva vasara bato iroro kuti vachikwanisa kufulfilla zvavaida. Aiwa muri Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro pemashoko avo. Pinai comment section medu, sanga no subscribe, like, chinotina on the bell icon.